Oh yeah. Good morning, guys. Good morning. Good morning, Mamukase, guys. Mamukase. Ndangoti 10 minutes ndobva ndabva zvangu panyaya yemwana. Pane mwana wandakaposta apa. Mwana akanzi akashayikwa. Ashayikwa. Post yekutanga mwana akashayikwa. Post yechi2 pakazonzi mwana awanikwa, but awanikwa akafa. Awanikwa akafa. Ndobva ndatoti mwana uyu mwana yafa zviri kufamba sei, ndobva vati afa. Saka makusenseni kuma5 ndazofonerwa handiwanzo kudaira foni nguti ndiye ndakatofa nehope, but yaramba ichiringa. Ndobva ndazodayira foni, ndobva kwadaira andikamawachanja kutsananguraini, but iye hamafuti SIS MELLY. Mwana wamakaposta apo kuti awanikwa kupi? Ndikati indahama ndibvunza zvikanzi because ndiri hama yake ndaichogara tichitobatsira kuchengeta mwana yeni achitotaura nepakaembeniswa kuchikoro nechichi. Ndikati tawanda mwana kakagara so pakakagara so. Ndikati munhu wemufamily wepadhuze akatondiudza ingati chikanzi ndatoona even live yacho but time difference, saka havana kuiona ipapo time difference. Ndikati zvikanzi mwana haana kuwanikwa. Mwana haana kuwanikwa chakaitika ndechekuti vakaenda kun'anga handi nekumaprofita vakangodzwa kunzi mwana ari kunzi akapondwa, but mwana haana kuwanikwa. Tikutotsvaga mwana izvozvi, anoona. Okay, zvikanzi mwana haana kuwanikwa, tikutotsvaga mwana izvozvi nekuti ndikati ko statement irauya nehama racho kuti mwana akawanikwa riri kubva kupi. Zvikanzi because ndanda confused manje kuti hama imwe inoti mwana akawanikwa, vamwe vachiti mwana haana kuwanikwa, saka zviri kufamba sei? Zvikanzi mwana haana kuwanikwa ende havataura ndevapi. Saka ini pandanzwa vachitaura palive ndangotora kavhidhio ndikabva ndatumira kumusha kuti ndinzwisise kuti ndiani. Ndobva ndawanzwa kuti munhu wokama but ukama wacho uri kure kure, anomaona. Saka patitaka kuchinjana mashoko ipapo, ivo vari 2 ava veukama. Saka nanda kuti yakapindura ndoisawo audioku, yakapindura ndoisawo audioku. Saka paitaka conflict kusvikira uye ava vave vamwewo vachitaura kuti musamupe kana sendi, ada kudyira vanhu mari, musamupe kana sendi. Handitika kana mwana awanikwa tingade tichiziva tisive ukama cheko. Ava mai vatofona vakatoti kuEpworth kwanga kuchigara mwana ushu namai vake kumba kwangu ini ndokwandaigara. Vakati mai nababa vemwana uyu vakashayika zvishuwa zvakataurwa nakola vakauya nesuro vaya, vakashayika asi vari kutofamba vese panyaya yemwana uyu, havanambobvira vakavengana, hanimona, vari kutofamba vese. Saka ndatichelesa ipapo kuti mwana uyu haandisati awanikwa, tikutotsvaga kuti mwana ripi, nokuti kuti mwana akawanikwa nenyaya yekuti zvinhu zvakanzwa kumaprofita bhodhi yemwana yacho hatina kuiwana, zvangotaurwa kumislida vanhu. Pamwe mwana uyu anenge ariko vanovharika kutsvaga mwana achiti mwana akawanikwa, that is very wrong, hanimona. Saka pazongoita zvimwe zvacho zvonetsa. Saka pandazoudzawo vekuno
vakanga vaya nezuro vaya vane vanhu vakanga vati vaisira mari I think vakanga vachida kuvaisira mari I think handika wabva vatoti ini handichatoendi ndabuda mazviri vakandisenderawo mameseji avasenda amene kuna rodi uyu akanga abva padialis zuro achitada kuvatumira mari naweini uyu vachitada kutumira mari vakachirega kunipa mari yayo handichaende kumusha handimaona so handichahwisisi vakatiwo hameno zvazvoitika kuti sefamily zvazvofamba sei asi mwana chokwadi chiripo choti asati awanikwa anomaona asati awanikwa saka vaya vanga vachida kutiburitsa mari kuti mupe amai vakauya mbuya here kana kuti muzukuru watawanda please chimbobatai mari dzenyu makadaro chimbobatai mari dzenyu makadaro handiitika chimbobatai vati iwo havachaende chimbobatai mari dzenyu makadaro paposti yanezuro papaini pandakasisa nenhamba pazasi ndichiti wada kuenda kumusha vafikwa nemwana vakazoya vakati aiwa handisi mai vemwana ndiri mbuya here or something anomaona saka please chimbomirai kuvapa mari vati iwo havachaende anomaona vati iwo havachaende mushure mekunge maitika nyonga iyi yekuti kunonzi vakahwa kumapostora vangafango kukudzai zvinhu zvakadaro nekuti mwana tisi kutsvaga imi kuti vasatsvaga mwana munhu uya kuti mwana awanikwa nekuti vakahwa kumaprofita hazviiti ende vasanyepa hapapongobuda dzimwe nyaya dzakawanda vasanyepa kuti mwana akachengetwa kupi vanoda kunyepa vanoda kudi but iwo to my surprise uyu akauya nenyaya nezuro yayo anotori nesenemu anoshandisa senemu yakatofanana neyachi nemukomana uyu mwana uyu tawanda uyu harimana ndikamubvunza akati no akati noti ava vanga vachiti takangogara zvokubatanidza tigere zvokuti tiri manext door takangobatana zvaizvo zvokugarisana but haisi hama hanimaona saka chinhu chacho ndo patagumira apa hanimaona ndo patagumira apa saka kana mamune chiti muchatumira mariwo nhasi kuti mangwana please chimbomirai kutumira mari mwana asati awanikwa andika kana mwana azowanikwa muchidai vachidavo kuinda vachadzoka chiti mwana azowanikwa teti chingonzwa haninoona kuti mwana akawanikwa azodzoka adai handimazviona so for now imbobatai mari dzenyu makadaro hanimaona imbobatai because patozobuda mbuya vanhu vacho vanenhikiri vatozogumbuka zvokutota vatozotaura zvakawanda ndogona kuplayera yangu vane audio chitingoti munzwa asi ipa pasina mene zvakanaka haisiri sekuru ndinabi shuwa munhu ndomuziva anonzi memory magaza atoanengo aenda kusauthi mwana wehanzvadzi yambuya vatawanda saka zvaakutaurawo ini handizvizive saka ada kutofambirawo nyaya dzacho kuti tinzoti chokwadi here vandomai vatawanda memory magaza ndomuziva mwana wehanzvadzi yambuya atawanda pamwe ada kutongowewo kuno zvake handizivi kana ari kusauthi ikoko zita iro rekuti linda ndo rinosotombobuda pamapiki ake tawanda aigara nambuya yake sekuru kumusha kuti azoya kuepweti tawanda aigara nambuya yake asi kuti uyu mwana memori uyu ziyadhi yavo yakangoita kuda kubatana neyambuya atawanda haana kumbochengeta tawanda aitochengetwa nambuya yake kuda kuba mari vada kutoba mari vanhu ivava kana kutoita chitsotsi chekuya kumusha noti ane nguva asati adzoka kumusha akazviudzwa nani zvese izvozvo zvokuti tawanda akawanikwa mbavhe utonyepa uda kupesanisa vanhu vakadai sapuhwa mari nokuti SIS MELLY uyu munhu uyu ari kuda kungotsvaga relevance hatina kutaura kuti haisi hama yatawanda ihama yake tawanda asi tiri kutaura kuti iye ari kunyepa kuti akachengeta aiendesa ana tawanda kuchikoro tawanda aigara nambuya vake amai vababa vake ndiwo tete vake ivavo ndo vanga vari kuchengeta mwana uyu isusu hatina muchengeta isusu kwedu kwaamai tawanda sehama dzamai tawanda asi aichengetwa naambuya vake mai vababa vake kwete iye ari kutaura uyu hani mamuona izvizvi kuti aakubuda musaga manje akuchitaura kuti tawanda anga uyo mamasisters atawanda anga achibhadharwa nebhimu wabhadharwa namadhambari pekuti anga achiti ndiye aivabhadharira fizi achiti ndiye aivachengeta handiti tawanda anga ari kugara naambuya vake tawanda akatouya kuepweti aatokura zvake manje aakutoda kutoshanda ndo paakauya kuepweti haana kuchengetwa nemukadzi uyu I think about 3 or so years ago ndo paakauya kuepweti kuna amai vake
but uyo mukadzi uyu ngaaregedze kuuya pafacebook achitsvaga mari achida kunzwirwa tsitsi achitaura kuti inini ndakachengeta Tawanda aichengetwa nambuya vake, mbuya vake, mai vababa vake ndo vanga vari kumuchengeta. Ende iye mukadzi uyu ari kunzi vanongogarisana zvekuti maneighbors ka vane ukama na mbuya vaTawanda, asi vangori maneighbors, haasiri anga achigara naTawanda, Tawanda anga arigara nambuya vake, mai vababa vake. Zvese zvaakutaura yanguva relevance iyo, but isi tiri kuti ngaasapuhwa mari nokuti kwaari kuti ari kuda kuenda kune rufu Tawanda haasati awanikwa. Hakuna Tawanda akawanikwa. Hakuna Tawanda akawanikwa. Ngaasanyepwa ndinoda kuenda kurufu, ndo pane nyaya yesa zvaakutaura izvo zvokuti kuchengeta kudi izvo. Hazviri zvo, hapasipo patiri kuuya isu. Isu tiri kuuya apa pekuti auya zokumbira mari paFacebook achindi kuenda kurufu. Hakuna mwana akawanikwa, hakuna rufu akawanikwa. Nokuti chiri kumutsvaga pana SIS MELLY. Ndokumbirawo kana muchikwanisa mumusendere voice message yandokutaurai. Ine pandauya kwamuri SIS MELLY hatina mboclaima kuti Tawanda takamuchengeta ba. No, hatina. Chinhu chikuru chandauyira pano kwamuri ini SIS MELLY ndechekuti uyo mukadzi uyu, iyo hama yaTawanda uyu, ngaarege kutaura kuti Tawanda ndiri kukumbirawo mari ndoda kuenda kurufu kwemwana wami, ndisekuru vake kana kuti mwana wami. Nyaya yandiri kuramba ndeyekuti ari kukumbira mari kuti ari kuda kuenda kurufu. Tawanda haasati awanikwa ba. Izvozvo zvokuti message yaari kutaura ndiyo yandakudza SIS MELLY kuti vanhu vakangofamba vakaudzwa kunzi mwana akapondwa but hazvisati zvakonfirmwa. Saka iye ngaasauya neinformation yekunyepa. Zvekuchengeta mwana, chokwadi vakachengeta mwana ikoko. Hatirambi nokuti sezvandataura SIS MELLY ndati mwana uyu aigara nambuya vake, mai vababa vake, vanova ndiye tete vake iye mukadzi uyu. Ina handimuzivi zvangu. Ndoko aigara ikoko. Saka kana vakachengeta mwana ikoko, kuuya kwaakaita achigara kuairport kumba kwedu isusu, anga ari kuuya achigara namai vake. Isusu mai vake ndo vatochengeta. Anditi hatina kumuchengeta Tawanda, asi kuti akauya kuna amai vake achigara naamai vake. But hondo yese yakanyanya inini yandauyira pano ndeyekuti ngaasataura kuti Tawanda akawanikwa akapondwa. Handiri muri kunzwa. Atoya kwamuri achitaura kuti Tawanda akawanikwa akapondwa. Tawanda haasati awanikwa. Tichiri kumutsvaga. Kune rimwe gurupu kwandatoona SIS MELLY kwakatonzi rest in peace Tawanda. Ndakanganwa kuti gurupu ripi iroro. Saka ndo pandiri kuda kunetsana naye ipapo, ngaasataura kuti Tawanda akawanikwa. Nokuti tichiri kumutsvaga pane vamwe vanhu vanotoda kubatsira, vanogona kutoregedza kubatsira vachiti mwana akawanikwa akapondwa akatowanikwa. Isu ndo patiri kuda ipapo kuti dai matibatsirawo ipapo ngotaura kuti mwana haasati awanikwa. Vanhu vachiri kutotsvaga izvezvi, vanhu vari kutotsvaga izvezvi vachiri kutsvaga mwana haasati awanikwa. Right, handiti machinzwa. Saka ndoripo, but Linda uyu kutaura chokwadi akatumigwawo audio. Mirai, hanimona. Saka nyaya yachona inenge ine zvoukamawo kakukamhenowo zveukama kakuengana kavo mukana, because Linda uyu ane audio rakatumirwawo kubva kumusha. Hanimona, mirai ndipuleyerei audio achidoudziwa. Inzwai. Munoona SIS MELLY, muri kuona post yakaiswa pa aisiri, because maposti aya post yemari dzainda kune mamwe magroups akati wandei. Pane group rimwe ravaona raiswa ku right. Uyu memory uyu akatumigwawo izvi. Amai achiramba akapondwa nasekuru vakabereka amai vamaTawanda, vakaponda Tawanda. Asimo munhu ba vakamupondera mari yake yakanga ashanda anoreya mari uye akaponderwa iyoyo. Hamuona vakatumirwa voice note ava. Linda akatumirwa voice note nambu amenoti ndiana akati kwa imai aniwe mwana Tawanda ari kunzi akapondwa nasekuru nachichi. Ava vazonifonera nhasi kuti nyaya yesekuru vake yakashanda navo. Sekuru vake vakatonopiwa mari yavo vese yacho yese yavakashanda nayo. Nyaya yemari iyi ameno kuti zviri kufamba sei. Hanimaona. So uyu Linda akatoudzwawo nevanhu vari kumusha. Hanimaona kuti mwana akapondiwa akadi akawanikwa. Saka vazouya vazondisendera futi clip, vachindisendera clip yeimwe post yakaiswa anzi kuZim Daily Society. Handiti Zim Daily Society ndobva yatorwa clip yaipano yekuti mwana uyu akapondwa, ndodawo mari yekuenda kumusha chichichi, ndobva paiswa nenhamba. Saka kwiri yeava vangu vachiti post iyi haina kuiswa penyu chete, yaiswa mapeji akawanda yekuti tsvaga mari. Saka kana kwenyu kabuda mari
kuzimu daily society kobuda mari, kune imwe post, kune imwe page kobuda mari. Saka munhu anenge awana mari isi mwana akawa asinako haasati awanikwa mwana. Hani muri kuona? Ndo pane nyaya pa noti vati hatina kuona post iyi kwenyu chete. Post dzatenderera mapeji akawanda pari kutsvagwa donation kuti munhu aende kumusha. Kumusha wacho kurufurwa hani nokuti mwana haana kuwanikwa. Mwana ari kutsvagwa. Ndikati saka information iyi vaiwana kupi? Zvikanzi no, information iyi vakaudzwa kun'anga. Kuda kuma vanhu vakaenda kuZimbabwe vakaenda kuprofita kun'anga vatsvaga kuti mwana ari papi. Ndokuudzwa kunzi tikuona kuti mwana akapondwa. Animaona. Saka ndo information yakazodi yakazotudza kuno. Angatotumirwa voice note neumwe munhu. Animaona. So ameno guys kuti kukama kuzvitwa base because uyu linda makusenda zomuka after avafona ndazomsendera message kuti ko imimi maindisendera message nchiti mwana akawanikwa. Mairevei mwana akawanikwa kupi? Animaona. Message yanatowasendera makusenda kuti ko mati mwana akawanikwa kupi? Zvikanzi mwana akaningirira mwana aka achikudiko mira tuni. Vandati ko imimi maiti mwana akawanikwa sei? Vakati vamuka sei mwana akapondwa SIS MELLY. So information yandakaudzwa zvainzi akawanikwa kuwedza. So ndakazonyatsotsvakurudza zuro manheru zvikanzi mutumbi hatisati taona pauri sisi. Ndakaudzwawo kubva kumba. So ndinongokuudzai kuti zvava papi nhasi but still ndiri kuenda kuzimu. Mari haisati yakwana. Ndiri kumirira weekend ndozokuudzai. So she was insisting kuti ndoda kuenda kumusha mwana akapondwa. But only iwo mutsvagurudzo vazoitawo vazowana kuti kunzi mutumbi hauna kuwanikwa. Meaning to say kuti hakuna mwana akawanikwa. Chatinoti mwana akawanikwa, mutumbi wemwana ukawanikwa, ndopatoti mwana awanikwa. Speculations dzemaprofita idzi neng'anga isusu we are hoping kuti mwana utotomuwana. Zvokumhanyira kuzwa kunzi mwana akatofa mototi mushiwa mwana akafa handizvo. Tikutohopa kuti mwana uyu ariko achabudikira. Do positive hope yatenge tichida vabereki. Hama dzemwana dziri pano, please let's have a positive hope yekuti mwana wedu ariko achadzoka. Because the moment we say sure akapondwa apa pasina body zvinonetsa. Mapurisa akati andimotadza kune body achiamuti akapondwa tite posti vote munonangepi nawo? Hapana. Nokuti hamungati takaudzwa nemaprofita neti hazvishandi izvozvo. Tomirira mwana okara pazowanikwa chawanikwa body ofuchinira. I'm just still thinking kuti mwana achauya. Andimona. I'm still thinking kuti mwana achawanikwa. Kungozvisimbisawo. Andimona. Kuti mwana angaindepi. Andimazvona. So ndo zvitoripo. Andimona. So vanhu ava havo vose ndatoona havo vose vanozivana because iye linda sure atozonitumira mapicture ake. Tawanda uyu akatomira nevana valinda vari kumusha. Saka paukama hwavo. Paukama akanitumira mavidhio ane mwana walinda saka paukama hwavo. Andimona. Paukama hwavo. Good morning guys, good morning. So ndanyaya yanga nchida ngoti ndikupe feedback because ndona kuti nyaya chakutemesa vanhu musoro mucomment section kuti ko zvakafamba sei ko uya aiti ndikati gainditsanangure mbijana zvangu handitika ndingokutsanangura kuti ndo zviripo. Andimona. Ndo zvakaitika izvi ndo zviripo. Antimanzwa. Ndo zviripo. Mwana asati awanikwa vediwe. Kana wangoona munhu anofungidzira kuti mwana anenge mwana uya tarisisa zvakare pikicha utarisisezve. Kana waona sokuti ndiye bata uvunze kuti ndiwaniwe uwe paunogona kutosangana nemwana. Handitika mwana haasati awanikwa guys. Andimukunzwisisa. Ndo feedback yanangu yati ndikupei makusena nhasi. Andimona. Asati yanzotanga edu zvokuita malive edu full time. Tichiri paholiday. Tichiri paholiday. Iyo ma 10 days aya ukakakanganisa kakuti uri palive ukakanganisa dhimoni rinovha rauya rovha dai wobva watukirira uri saka zvishandi. Ngazviitwe ma 10 days apera. I hope muri panichika pama 10 days. I hope muri kutsvaga nyasha, muri kuchemera nyasha. Chero ukasati ako 10 days ukakasata 5 days. Zvokuti 10 days zvazviya ndisi vanhu takangoisa toda kuita ma 10 days. But if you can do even 5 days, even 3 days, do it. Andika if you can do it 3 days, 5 days, do it. Vanogona ma 10 ma 20. Kuno vanota ma 30 days chaiko. Andika I hope muripo. Saka tikapedza zvedu tozodzoka totamba. Ndenchitya kuti slip of the tongue. Andimona uri pa camera. Ubva watoona kuti ndafira mahara. Andona fasting yese gone in vain. Andimona. So guys, yeah. Ndo ndango tintaura nemangwana nanhasi. Anditika mosira zvakanaka. I love you guys. Mosira zvakanaka. Anditika God bless you. God bless you guys.